Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari pazuva ranhasi pachirongwa chedu chemazuva ose konai pastor, patiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopindurika nebhaibheri. Sunungukai kuramba muchibvunza mibvunzo. Inotoda kutenda vakawanda vari kuramba vachibvunza nevakawanda zvikuru sei vari kuforwardira vamwe madiscussions atinenge taita, vari kushare nevamwe pamafacebook, vari kushare nevamwe kuYouTube, vari kushare nevamwe kumawhatsapp groups edu. Please rambai muchiita izvozvo, even sharing on your own Facebook pages. Makasununguka kuita izvozvo because chinangwa chedu ndechekuti as many people as we can reach out to vakwanisewo kusvikirwa nezvatinenge tadzidza pano. Regai tipinde mukati memubvunzo wedu wanhasi wakabvunzwa neimwe hama yedu maringe nekuroora. Maringe nekuroora uri kuti iyo konai pastor, sei mukadzi ari iye ari kusiya vabereki vake kuenda kumurume, iro shoko richiti murume achasiya baba vake namai vake? Ndo mubvunzo uri panapa. Chivanhu here tiri kuteedzera bhaibheri yakandokuita zvepfungwa dzedu. Ingawani bhaibheri rinoti naizvozvo a man shall live his, regai tiverenge Genesis 2 verse 24. Therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife and they shall become one flesh. Ndo vhesi yacho. Naizvozvo murume achasiya baba vake namai vake ononamatirana nemudzimai wake, vaviri ava vachava nyama imwe. Chandoda kunditsimbidzire kutanga ndechekuti kana tichiverenga bhaibheri tichenjerere kuunza pfungwa dzedu pavhesi, totadza kuona kana kunzwa zvaida kutaurwa nevhesi. Bhaibheri harisi kuti murume achasiya baba wake namai wake oenda kunogara kwemukadzi wake. Bhaibheri harisi kudaro. Bhaibheri riri kuti murume achasiya baba namai vake onamatirana nemukadzi wake. Saka mubvunzo watotobvunza ndekuti kusiya kupi kwacho? Kusiya kuri kutaurwa naMwari kuri kureva kuti a man must start his own home. Kuri kureva kuti a man must cease to depend on his parents. Saka pari kunzi murume achasiya baba namai, Bhaibheri Mwari arongoti murume anofanira kurega kuramba achipiwa zvokuraramisa mhuri yake nevabereki. Okay? Saka kana independent, wavakawo pako, ndiwe samusha wepamba apa, ndiwo wakubuda uchinoshangazhika kuunza chikafu, wasiya baba namai, wanamatirana nemukadzi wako. Bhaibheri harisi kuti ibva pana baba namai woenda kune mukadzi wako, but riri kungoti chiregedza kuramba uri dependent on your parents. Kana wakuda zvemarriage, you must make sure you are not going to continue depending on your parents sezvawaiva uchiri mwana wechikoro usati waroora. Hakuna munhu anofanira kutenderwa kupinda mumarriage iye asati ava nechaanacho chekuti agone kuriritira ega mhuri yake. Ndo zvairehwa naMwari paiti siya vabereki, siyana nevabereki, vasiye. Iwewe chirega kuramba uchiti nhasi ndoda chingwa kuvabereki, nhasi ndoda hembe, nhasi ndoda bhutsu. Chiva unozvimiririra namatirana nemukadzi wako motanga musha wenyu. Ndokusaka muchiona kuti mitemo ine 10 iyaiya, the first recipient yakanyorerwa murume. The 10 commandments were written mainly to the male or to the husband, to the father and the children. Ndoma recipients 10 commandments iwawo. God was not addressing the woman but the 10 commandments. He was addressing the father and the children. First 4 commandments directly to the father. Then the 5th commandment uri pakati wacho uri kudirectira kuvana. Then the other 5 commandments dzadzoka zvekumurume. Just to provoke your thinking, panonzi ipo usachive mukadzi wokwako. That should tell you God is not addressing a woman. Ari kutaurwa pamurume, usachive mukadzi wokwako. Bhaibheri harimboti kana murume wokwako. Which means the woman is not in the picture here. Is the male person. Saka pamunoenda pana Exodus chapter 20 verse 8, 9 na 10 tererai muone manje. Iri kuti iyo, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall do no work, you, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger who is within your gates. Saka murume ari kutotaurwa paya because hakuna mukadzi ainza nevana in the Jewish culture. Saka ari kunzi iwewe ndiwe unofanira kushanda. Saka pari kunzi naMwari murume ngasiye baba namai. Baba namai ndo vaimbokushandira, chivasiya. Iwewe chitanga kushanda so that you can take care of your son, your daughter, your wife, your relatives, even visitors will come into your house. Saka kusiya kuri kutaurwa naMwari, kusiya kudependa on your parents. Kana wada zvekuroora, the man shall leave his father and mother.
Don't rush into marriage if you are not yet ready to stop depending on your parents for survival, because it's you who must labor so that there is food in the house whilst you are clinging to your wife. Ndo zvaitaurwa naMwari. Mwari haana kuti murume ngaasiye vabereki onogara kwemukadzi. No, murume ari kuti murume ngaachiregedze kurely on parents for survival. He must now start to stand upon himself to work and labor for his family and his wife waanamatirana naye. Kana tabatsirikana, Mwari ngaarumbidzwe. Kana zvisina kunyatsojeka, sunungukai zvakare kutipa ma-follow up questions. Tinozama chose kuti titarise mibvunzo yenyu. Mwari atikomborere. Amen.